Tuka munhu guys nasi. I want to tuka munhu. I want to tuka munhu. Uyai. Kuda kumutuka Gurundoro mudedze mupedzere panasi. Kuda kumupedzera. So hello guys, ndauya guys, ndauya. Network iri kunetsa mavanga. Ndoda kutuka Gurundoro. Ndoda kutuka Tatarishas. Ndoda kutuka Gurundoro. Gurundoro da ndijairira singai. Dedzanai guys. Ada ndijairira Gurundoro just because ndakanyara guys. Mukona kuti munhu aroi munonya kuteerera stereki imi. Muona kuti munhu asikuroya munonya kuda kunditeerera. Saka imi dedzanai muye pano guys. Dedzanai muye pano. Hanzi ko mukazopedzerwa murimi. Unoita zvekutamba iwe. Unondona ndakanyarira unofunga kuti unoda nduna ndakanyarira ufunga kuti ndiri munhu chimwari. Anditye munhu akurespect achiti vanhu adi zvenoise but nasi toda tongomupedzera Gurundoro. Kwanza mpostira posta ndauriona ndepostire iroro. Ndoda tomutuka. Postire kuita se. Gurundoro da tovashauta. Gurundoro kwanai. Gurundoro kwana. Udzikame ugare pasi kuti hlo Gurundoro antombokwate nantombokutyi. Ende ndotonyatsa kubvarura Gurundoro zvakatosimba zvekutodaro. Antombokwati Gurundoro. Anditombokuvhunduki. Zvokuzokunisira kuti maposti choko sina basa raso zvokwana iwe. Haupengi. Ndoda kutuka Gurundoro. Right, tell ngani? Ndine meeting na 4. Saka mukurumidzo dzoka. Naitiriwa ngani? Hanzi kutuka gusikwei. Madiaries. Saka munondistada zvokudaro. Munondistada zvokudaro right? Munondistada zvokudaro guys. Anyway, andina kuyazotika muda guys. Mutondibata iti zvokutika nditofanira kuseka ini guys. Ndikatoseka ini. Hanzi 460 alright. Those network haisi kundibutsira waitapo. Nendichimbotika ukaita ukadrama zvinoita fani. Ukaita drama zvinomboita kajuicy right guys. Dedzai vamwe guys. Ndatoya negood news. Dedzai vamwe guys. Ndauya negood news. Dedzai vamwe ndauya negood news. Makamazana mukati chatu kwaita drama. Kwaita fight. Mukati kwaita fight. Guys, dedzai vamwe guys. Danai nokuti ndikataura. Hanzi musabiso chimiro nevanhu. Don't worry Kelly Gabadela. Don't worry. Do not worry. Andiko ikoko. I am not there. Andiko ndatoya nenyaya yakanaka stereki. Dedzai vamwe guys. Tegai vamwe tisvike 1000. Nyaya ndauya nayo guys. Inyaya yakanaka stereki. Saka guys, tegai vamwe. Ini ndinoya negood news andiuye nebad news andiuye nezvinyaya zvisina basa zvemastreet izvi. Ngatiite zvinhu zvedu zvatinoita. Dedzai vamwe guys. Svikai 1000 because handidzokorodzi kusvika life ifuti. Hanzi 600. Fambai nebhora. Dedzai vamwe. Ana Sivanda. Dedzai vamwe. Hanzi makatsanga rini. Chihoro ndokona ngotsongoka nhasi. Otsangawo izvozvi. Dedzai vamwe guys. Dedzai musasari guys. Dedzai vanhu. Dedzai vari kuda kuenda kudiaspora vese. Dedzai ndauya nemukana. Mozonditi hei dzokorodzai. Handidzokorodzi. Ende mirai ndigare ndakuudzai guys. Handide munhu kuinbox. Musauye kuwhatsapp. Defi nayo handiri kujoka zvangu. Hanzi muda kutika homwe nyika. Homwe nyika yani? Homwe ipi? Chii chinoyo homwe yenyika iwe? Inzwai munzwe guys. Itai fast guys. Ndimi muri kuda mukana. Andika ndauya nemukana. Mukana unotangira pano. Andika mukana unotangira pano. Itai muye mubve manduza kuti vangani because network yangu haisi kundibvunza kuona. Huyai. Handisi kuzodzokorodza. Ende musazouya.
kunonzi WhatsApp muchiti tauya toda information, because information ndikuisa pano yosara pano. I'm putting the information here and I will leave it here. Kunokuti mukada zvokuya kuseru guys ndotodza kupindura ma messages aya anenge akadai kudai akawanda kudai makazara umwe nomwe achida kusanangurigwa zvanenge achibvunza. Saka information ndichati ndichangoisa pano, information yosara pano 678 svika pa 1000. Tinashe arikuodhesa mabhero but tinashe mwesambuzi, tinashe mwesambuzi. Next time kachida kuhodhesa unotanga wakumbirawo, handiti anzvadzi yangu, unokumbirawo kuti ndokumbirawo kumaketa mabhero angu papeji renyu. You don't just come wobva watanga kungokanda zvinhu zvako zvokutogona kungokumutira izvozvo kuti usakwane kunyora. Anditika ukauya uchikumbirawo tinokuvhurira kuti alright ita tichiziva. Zvakafanira ndikayamba kwako wewe ndosvamba mako ndinoki nongosvika ndichivhura ndonchipinda aungasvifariri. Anditi saka kana pamushape vamwe vanhu panapa unokumbirawo tokupawo mvumo. Anditika guys fambai nebhora dedzai vamwe guys, dedzai vamwe. Andidi kuzobvunzwa kuseri, ngavachingoya tingopedza madhiri acho. Varikuda kuenda ku-UK vaya uyai pano paita mukana. Varikuda kuenda ku-UK uyai pano paita mukana. Vaya vakateya zheve varikuda kuenda ku-UK uyai pano. Vakateya nzeve vaya kuda kuenda ku-UK chiuyai pano tibve tangopedza madhiri achona. Paita mukana guys, mukana we 20 to 30 people. 20 to 30 people paita mukana uyai pano. SIS MELLY adopt with my kids. Mamo diaries 800 right 8 na den masikunye battery 800 I don't trust a mess taruinga, don't trust a mess right. Itaine bora guys varida kuenda ku UK vava paita mukana we number yakakura 20 to 30 people. Aiwa Matilda kunyepa ndichaudzwa na mess taruinga mu comment section. Mess achandudza takwane don't trust a mess. Handei guys, handei answer 900 yes. Kada svika pa 1000 mess obva wandiudza. Tichingosvika pa 1000 obva wandiudza kuti chasvika pa 1000 because inini yangu haisi kutaridza. Inini yaini quick. Tive tangopedza nyaya yachona 819 all right. And I need your advice seriously. Grace moyo unozoya WhatsApp. 816 yeah. Don't trust a mess na age. Ndo randuza chokwadi apa. Mess na age. Yes better no bet. Ndiri kutsvaga. Ufa udzokera mu group better. Right hande tone. Kana ati tasvika totanga ndichikudzai. I hope muripo makateerera naika. Aiwa tatenda ndikutrust mavhengere andikutrust Emilda andikutrust Shezin yeah. Beatrice atora chokwadi 835. Aiwa Denmas hakuna zvakadaro 2000 vepi. Vachibvepi denda ndichituka vanhu aiwa kana 4000 asi taikwana. Denda uya nedrama rekutuka kana 6000 asi munokwana. Hatisi kutuka unozodudza nemusi Wednesday makuseni wadzanai. Saka hatisi kutuka, saka titomboiti manamba iwaya azviti controversy sales zvinhu zvinodaro zvinotengesa. Isati tuke zvedu but we are very comfortable nemanamba edu, tinofamba nemanamba edu. Tavepo CC lunch yangu inopera na 3 please tave 1000 muri say CC loving your bros. Thank you respect ndinongewo 2030 wasarudzwa matipa ishe teerera unzo zviri kudiwa panapa. Ndakamirira mess kuti azotaura kana kuti Brenda enji tinzo kuti tasvika here panzvimbo semusingandi trust. Aiwa chipokana 904 side kwangu yes Destiny I can trust you yes. Handei guys itai mchitega vamwe tikunze kusvika 1000 machona zvondobva pa wifi sorako sorako kana wakuenda kubasa 943 926 right hands ninonge chinonesa manje SIS MELLY havagoni kuita favor ndiona because mese muri vana vangu mese muri vanhu vangu zvino ndakaita ndikanononga mumwe ndikasiya mumwe hazvibudi andiona saka ndosaka ndichiuya pano ndiri kuti dedza nai ndibve ndangoshtaura pano anenge achingori nezvinhu zviri kudiwa ongomhanya handi muri kuona nokuti mukanditi nditoreiwo ndiite favor handigoni pano ndiremera manje because mese munenge muri vanhu vangu ndoita favor ani ndosiya ani ndo panonetsa. Saka inini ndinotongoya nezvinhu isenge zvinyaya dzekutogwa idzi ndinongoya nadzo pano ndodzitaurira pano dzosara pano animaona because iyi kuti nditorei ndidede mese muri vanhu vangu ndozosiyani ndichishorani hanzi zvikamba nditrasta 979 alright chipomera tione hanzi takwana nawo blessing asi ndaona comment yamesi kana kuti yaenji hanzi naBridget tasvika handisati ndaona comment dzavo kuti takwana
One kunope. Sure here tasvika. Eliwo kakadaize. Sure here. Alright, tasvika. Alright. Tasvika. Right guys, ndadzoka. Ndachireka ndichimbonda ndinogeza ndiwane kubika. Tasvika right. Ndazoiona mess comment ya mess. Saka manje ndauya ndabva ndafonerwa. Anomaona ndabva ndafonerwa kanzi kwaita good news. Asi good news ngadzitangire pamadiaries. Anomaona ndikati good news ndasina tombozitarisa good news idzi. Zvikanzi pari kudiwa vanhu 20 to 30. Anomaona panotori nevanhu vatonzi confirmai kune vamwe ava ndikapuwa namba tunda confirma kuvanhu tivavo vakatoita mainterview zvese vari kuenda right. But nhasi vandauya ava ndiri kuvinga ava haasi makeara, vandavinga nhasi haasi makeara, ende hapana mari inodiwa. Andi muri kunzwa, hapana mari inodiwa, ende zvakare haasi makeara, maqualified nurses. Maqualified nurses muri kuno kuAfrica. Andika as long as uine English, andika as long as uine English, please kwaita mukana webasa ku UK. Anditi kwaita mukana webasa maqualified nurses muri kuno kuAfrica ndiwari kudiwa apa. Andika 20 to 30 makeara hanzi mushatorwa manje nekambani iyo inyu indemwo company. Asi zvanhasi kuri kudiwa ma nurses chao mi hanzi chinto midwifery. Ndikuzvo miraitoni imperial. Okay, okay, mame kune vandu vave mental health aditi ma interviews avanoitwa ku London ku location kwoita ve imperial guys and St Thomas midwifery. Princess Alexandra NHS Trust, More Camp Bay NHS Trust, East Lancashire, ndizo East Lancashire NHS Trust. Saka ma teacher manesi ane English, as long as uine English yako antika kana uine inonzi Narik unopinda zvakare, kana uine inonzi Oet ndizo unopinda zvakare. Manesi akuhisa language andiri kutaura ina handisi tohuisawo zvandiri kutaura, asi manesi munoziva zvandiri kutaura apa. Kana uine Narik kwana apa, kana uine Oet kwana apa, kana uine Let's kwana apa, kana uine inonzi Let's 6.5 to 7 muno kwana ini guys janutara imanesi anoziva Let's kana ti Let's here 6.5 to 7 muno kwana andi muri kunzwisisa hanzi yes ndo language yedu chipanoziva ina yangu handizivi. Nursing and midwifery is the same. Ina handizozi inonzi IEL ameno yo Let's or Let's ameno intungoverenga zvinhu zviri pano animaona. Saka kana buri manikiri maedresa Let's ma Let's bendi 6.5 to 7 muri kwana. Saka deza ya evangelist tauya ya evangelica anota kuna basa ari kubotswana ngauye paita mukana apinde apa. Saka ma qualified nurses ari ku Africa anditika ari ku Africa paita company hamuna send riri kudiwa. Andi muri kunzwa munobatsirwa kuita mavisa enyu, hamuna send riri kudiwa kunzi bhadharai mari dzakati, it's for free. Hanzi spono ndataura nyaya Gurundoro, you spono dandazi, you are on the wrong platform. My sister, at your age you shouldn't be running behind makuwa nekutukana kwevanhu. Andifunga kuti ungafarira kutukana kwevanhu at your age. Pa picture pa uri munhu mukuru wekuti haungatofa uchitovenga hondo. Haungauyi kuzotichaura nyaya Gurundoro aita sei? Hapana kana zvaaita Gurundoro, pana kana zvatomboita Gurundoro. Autongozvipengera wari kupedyi kwake kwendi ndichitozvipengera ndiri kupedyi kwangu, hana kana zvaaita animaona. Saka ndonyaya hanzi company yacho inonzi kudi company ndiye varungu ndogoziva kuti company mira tioni company ndiye varungu ku UK ikokoko. Saka kana wakapasa iyo inonzi IELTS yako yoyo OETS anditi please motopinda asiriyo inonzi Tobey and South Devon Foundation Trust, Royal Devon and Exeter Foundation Trust, University Hospitals and Plymouth NHS ndokuri kudiwa vanhu kwesoko animaona. Then Devon Partnership Trust, Northern Devon Healthcare NHS Trust, Southern Western Ambulance, Northumbria Healthcare NHS Foundation Trust, University of Northumbria HNS Trust. Andi muri kuona kwesoko kuri kudiwa vanhu
Animona kwesoku kuri kudiwa vanhu macarers mwanzi muchatorwa pamberi apo but not now mwanzi pamberi ndisingazivi pamberi apa ndepei next year I think na January animona East Lancashire NHS Trust Susan imimi manesi muno understand zvandikutaura izvi handitozivo zvandikutaura but imimi munozvinzwisisa animona saka pana mari iri kudiwa kana uri nesi uri kuZimbabwe kana uri nesi uri kuZimbabwe kana uri nesi iri kuZambia kana uri nesi iri muSA iri kuda kubuda hanzi you need to pin you NHS trust ma different hospital nema trust akasiyana siyana ma hospitals akasiyana saka ndati pachadiwa vanhu vakawanda 20 to 30 inamba yekutanga asi kuchadiwa NHS is recruiting yes asi kuchadiwa vamwe vakawanda anoona kuti ma hospitals andataura akawanda apa kuchadiwa vamwe vakatowanda iko zvinotombotangira pa 30 papa iko zvino ngatimbotangira pa 30 kuchadiwa vakawanda ma hospital ndataura akawandisa pa guys saka please grab this opportunity ndo mukana ndosaka ndati makiara gare magadzirira hanomukona kuti vatora iko zvinezvi man qualified nurse andika vachapindawo pamakiara apa kuda muzopindawo kumacleaner handimaona zvichinda zvakadaro saka garawo wakagadzira mapepa ako munhu handi muri kuona mahospital ese ndataura pari kudiwa vanhu Pauline hatingauyi kuzokudzai zvinhu zvepasi pemuti pano ndini ndiri kutaura handingai kuzokudzai zvinhu zvepasi pemiti ini ndakudzetaura ngati language yanditaura pana pena nditoizivi asi manesi anoiziva zvichireva kuti zvoga zvinofanira kukudza kuti kana zvauya nekwandiri hapana chinhu chekunyepa chefika papatari hapana human trafficking yamunoitwa kuUK iko kwamuri kuenda andika kune vane saka ndati manesi chaichaiwo ari qualified apanzi komadoctor ndaudzwa zvemanesi ndo mukana wacho uyu andika ndo mukana kuti muindewo kumashifts handimuda kuenda kunze kwenyika ndo mukana uyu UK yamunochemera iya ndo iri kuda vanhu ava hanzi cleaners are employed by a third party that means havana mukana handiti vari kuno kuAfrica kuti vauye andika okay but manesi right now qualified nurses kana une English chete pinda up kana usina English don't bother applying saka zvandakuita right now guys I'm going to pin a number andika ndakupina number hanzi inodiwa yakanangana neUK ndizvikuda ndizvo zvandizivi right saka izvi zvandakuita iko zvino ndakupina number kuguvana ta international English language test system needs to score about okay avanenge vakotsanangura zviri nani than zvandani zvisanangura ini hanzi iyoyo yacho inonzi IELTS international English language test inofanira kunge irimo pa mapoints ako 6.5 to 7 kuside kwangu ini zvavataura andimaona saka ndakupina number right now I'm pinning a number panodiwa English chete no money needed nothing mavisa unobatsirwa zvese muri kunzwa mavisa unobatsirwa zvese kuti ukwanise kuti uende andi muri kunzwa saka panguva inoi chikoro chechamaitiza nerekeni muchirava cherekeni chiya honai chakuindisa umwe kudiaspora chikoro chiya saka ndakupina number iyi munoenda kumunhu ushu andika munhu uyu anobva kuisai mugroup automatically andika asi make sure kuti une English andataura iyi nemapepa akakwana andataura pano anobva kuisai mugroup umu ndo mamuri kunoitwa zvese andimaona ukaita lakira kuri kuti mugroup rari kupinda murungu wako kufarirawo just like that iwove kunze kwenyika ava murungu iotoka 1 hautombosoro uchita zvemainterviews handimaona saka ndakuisa number andika imimi vane qualified nurse ibvai matoenda kuWhatsApp number yemunhu iyeye kuti tauye tisu tine maqualifications atagona sisi medu toda kupinda go to the swimming pool okay I'm watching you go to the swimming pool put your floaters handimaona ndobva obva atokupinzai mugroup saka ndakupina number yavo wait on ndakupina number yavo imobva machikwana mugroup ndise number plus right number ndakupai guys number iyo number ndakupai plus 97 hanzi all over England kune shortage iri serious handichimazviona
anditi mazviona ehe anditi mazviona right saka ndatoisa namba antika ndaisa namba hanzi zvine deadline here iwe chichamirira zvokuti chite deadline here asikana iwe chimhanya unokanda mapepa ako namba iyo chindaimanyai kuwhatsapp izvozvi vakatongwara vakati changamu chitobva mamanyai munoisa uyu munopinzwa mugrupu moti tisu manesi acho mubva maiswa mugrupu namba ndeyekune imwe nyika imimi ndaipa namba iyoyo handiti whatsapp namba inongoshanda chero ingoishanda pindai munamba imise whatsapp group nchapinda iroro reva vanhu kuuk number is just a number saka manesi is good luck guys imi musenani zvokutsvaka namba vesta kuti ndeyekupi ini ndati pindai mugroup iroro pindai mugroup handika pindai mugroup imimi pindai mugroup ndakuzati kuri kudiwa country of destination is UK zvokuti namba ndepi munhu anogona kushandisa namba yekuzimbabwe ari kuuk pawhatsapp anditi namba ina basa indaipa namba yemunopinzwa mugrupu reuk ramuchatogwa imomo andika muchidini muchinoitwa mainterviews enyu muchinowana basa andimaona so chimanyai ndo whatsapp namba yacho ndosaka ndati whatsapp chat iwhatsapp namba iyo mongoenda mukadzi mosvikotaura kuti atabva kwaSIS MELLY akatokumirirai because she's there ari pano palive she's here on this live ari momo live munomu imimi chingoendaipo onokupinzai mugroup just go there and be in the group akuna mari inodiwa andakudzai guys no money needed hauna mari yaunonzi unobvisa uri kungonopinda mugroup imomo papepa ako chete ndiwari kuendesa kudiaspora rimwe sezva muchazoitai muchabetserwa kuita mavisa enyu manesi aid not now manesi aid not now kuri kudiwa maqualified sofa hanzi kune shortage iri strong kuuk iko kune shortage iri strong kuuk animaona zvokutodaro saka tatanga nenumber 30 number kana mapedzwa imi 30 mimi topindawo pane imwe number tichingoenda takada kusvikira tafila gap rachona animaona kusvikira gap vazotiwo aiwa tichadi makwana murungu uyu munhu mutema uyu ari kupinza mukati mutema mumwe wedu pano but vachati zvekumberi kovarungu zvekumagrupu kovarungu anditi ndati maqualified nurses chete for now +97 iripo pawhatsapp guys iripo number iyi pawhatsapp it's there pawhatsapp midwifery anti ndinesi uri kudiwa futi midwifery ndaona uripo panikikiri iripo number iyoyo iripo number ishi number iripo pawhatsapp iwhatsapp ishi number iripo pawhatsapp ndiyo number iyi +971 58 811 6740 +971 58 811 6740 Hans, I will look into that because okay, the Denmark, okay, you are free, go ahead. English ndori kutodiwa kana uine English ndori kutodiwa kana usina English don't bother going there. Vatodamna ne English. Antika kuyari kuti kudiko vatimboverenga comment yeuyu anouya kuzodzikisira vanhu pano kwanzi haimi musanyeperane panapa neuyu anonzi Catherine Kendi Mackenzie ngatikusiya hauna basa Catherine hauna kana basa imbobva hauna kana basa zvakutaura izvi pindai guys une vari kupinda vacho manurses imi ndimi muchadzoka pano muchizopa vanhu feedback imimi ndimi muchadzoka panapa panamboitika zvinhu zvokuti vanhu havana kutorwa imimi ndimi muchadzoka pano muchitipa feedback gogovana ta hazvina basa kuti namba ndeyekupi iwhatsapp gurupu gogovana ta hamusi kuenda imimi pinzwa musikana iyeye ngaakupinzei mugrupu zvenhamba ina basa hanti vamwe vanoshandisa manhamba ekuzimbabwe here vari kwavanenge vari inhamba yewhatsapp anditi inhamba yewhatsapp yemunhu ari kupinzai mugrupu musikana mumwe wedu pana pari kupinzai mugrupu iroro then mugrupu motaura nevari chakuitai mainterview yekuenda kuuk country of destination is UK. Country of destination UK haisi Dubai, it's UK. Ati ndikukudzai. Namba ndeye kuDubai, namba sena ine namba. Imi ndai munoti tabva kwaSIS MELLY. Saka ini pane paninga kutengesa here. Guys, pane paninga kutengesa here. Pa live ndigoya ndigoita live yekuti ndikutengesei. Ah, come on guys. Ndigoya pa live short ndikubei mutengeswe. Inhamba pindai mugrupu revanhu veuk
manzwa kasi kana usina English usaenda hanzi ndoshandisa SA number but I've been in the UK for 2 years. Yes, ndozvandikutira kuvaudza. Animaona. Saka pindai guys imomo. Kune vakatoitwa ma-interview. Kune vakatoitwa ma-interview. Andichika vakatoitwa ma-interviews kana vachida andimona hanzi add me. All right. Let me add you munzwe. Because he ndi add munzwe. I'm adding you back. Hi, dear. Hello, dear. Hello, dear. Hello, dear. Oh, joining. I said apinda. I don't know. Network. Ndachida kuti apinde mumuone. Ndiye munhu ari kupinza muWhatsApp group iyeyu angachijoina apa. Visa free yes rangarirai. Ndiye munhu angachida ari kupinza mugroup wanda kuisirai nhamba. Ndaida kuti mumuone. Andi muri kufunga pamwe muri kubiwa. Ndaida kuti mumuone. Anomaona. Anzi mami, sorry ntandiwe pana chiti izvozvo. Sorry my sister, we don't do here pano, we don't tuka vanhu pano. Atituki vanhu panapa. Tinenge tichingonyora hedu kuti mumuwane nyaya. Atituke vanhu panapa. We don't tuka people here. Namba yakapinwa apa Lizi. Namba yakapinwa apa. Network yake. Ndaida mupinza. Send a request zvakare. Let me see if that's the request right. I'll send after request. Let me try to edit again. Network connection. Network connection failed. Network guys. Network. I'm not in my weekends. Network inonesa say. Inonesa. Ndiye mna ndaida kuti ndikuedere muone. Ndiye ari kuisa WhatsApp group muone. So that namba yakapinwa iyo. Namba yakapinwa. Namba yakapinwa guys. The number is pinned. Saka ndakwenda ndakupai news anditika I gave you the news. I tried putting 00 difficult. No, please on my phone. 00 plus 97 glory plus 971 plus 97. One more to pinda one more to pinda that. And more. Right. Saka ndakwenda guys ndizo ndinauza then hanzi ndezve chokwadi guys. Ayo vari kuti ndiri kunyepa kani ndiri kuvaudza ndiyo vari kuti ndiri kunyepa. Ini ndiri kuvaudza. Apa ndisi kuedha ndinoda kutoedha murwira chete. Ndinoda kuedha murwira ndiye wanachida kutoedha chete kana usiri murwira I am not adding so that akutsanangurire. Anomaona. Ndokudza zvinhu zviri genuine handisi kukudza zvinhu zvemupasi pemutini. I'm telling you zvinhu zvemukoko zviri pafair kuti muinde diaspora. Hello. Hello. Makati simeri. Ndiri right muri sei? Ndiri right sterek. Ndiri mumwe mudhayari wenyu. Muri sei kwakoma? Ndiri right chaizvo. Ndiri mukoma zveshuwa. Ndine 53 years. Obvious. Panapa pane vanhu vakuru zvedhayari haisi vana vadiki. Hamoni tichimbozonetsana nevana vadiki. Ndinozvizwa zvangu ndinozvizwa. Ndinoda kukutaurira nyaya yangu. Muchindiona ndakakura kudai izvi. Handina hangu kuda kutaure mudhayari mune hama dzangu dzakawanda. Chiregai kutaura nokuti ndiri palife. Mozondifanira ndandega. Alright.
ndafunga kuti vafona zvenyaya yepanhingi. Handisi kuziva kuti nzvimbo zvinofamba sei but dzinofanirwa kuwanikwa. I think vangoda mapepa eko zvino. Tariro iwe kwana iwe ihlokoloza. Hanzi ko Gurundoro akwana papi. Akwana kuti muuye zvasikana. Handi mpaka wakuti paita noise munomhanya here asikana. Sana ndaisaka ordination kuti mumhanye zvimuchiti Gurundoro vari kuda kutukwa. Kwa ndingati kwa Gurundoro ndingasatukwe. Homwe yenyika. Ndingasatukwe naye. Kwanza ato here Gurundoro. Achauya asati. Achauya yake. Right. Simba ratina sheva right guys, ndakatoita update yavo udhara mukato chinzwa. Tiri mumusoro guys inhingikiri. Tiri mumusoro ihlokoloza. Shoko mudanditukisa mudanditukwe ndiundugwe na Gurundoro ndiundugwe. Ndoundugwa makushe esai. Ndoundugwa makushe ndikazvireka. Undugwa makushe ndingatuke homwe nyika ndingaundugwe ndikazvireka guys, kuzvirega chaiko. Ndingaundugwa ngarova kuchichi mangwani. Saka zviti. Right, saka guys ndakwenda. Wenesing wada kuenda kuchikoro zamai kuZambia guys. Kune Zambian college yatembo adiko. Indai ikoko. Nesing yekuZambia yaya indai ikoko. Vari kuZambia vaya. Endai vari kudata zvenesing. Endai kuchikoro chekuZambia chiya. Aiwa kaordination anti mazobva uchimanya uchiti kwai kuri kunoundugwa Gurundoro. Eka. Wabva uchimanya ka. Hanzi ndatya kutukwa ufunge Lorraine ndoti kutukwa noti kurohwa zvise nayo ndingazvigone ndachembera ndingaseta BP ndikadona. Zvandigaita BP nayo ndikadatohla ipapaya kuti ndikada kuti ndituke kudai ndingawe pasi ndotukwa BP inoshuta kudai. Takura kaisu. Takura BP hadzitani kukwira BP shu. Ndikakata neBP yekutukwa. Kana zvituke zvangu kuti ndadi. Ndisiyei. Ngozora uchikundugwa makushe uku. Hanzi arisiya kutuwira we. Abuda uyu akagarapo. Abuda. Hanzi homwe yenyika haitukwe ndakanda funduka. Inotukwa hayo homwe yenyika hayo inotukwa kana ichida hayo kutukwa. Asi ngoti mazera isu BP dzakwira uko utukwa unoita BP kashuta. Anotukwa chatukwaone vamwe vadiki mazera avaya ndiwo achawatuka. Isusu Angela Torongo Moro. Hanzi Melini Moro. That's not my name though. Saka pano tinetsei manje anotukwana nemazera avo zvino isusu wedu woona hainyatso kuzobuda mushi. Haibudi. Yese NG madzimai zviri sese. Guys ndakuinda aiwa hanzi musainda just introducing to the person only. Because on Zimbabwe teaching kana wasvika kuno kushaoma munonza kuti all right thank you disclaimer waita ako disclaimer. Guys, inini I am just vemakambana vanongotawo reach out noti vanenge vachingoona kuti papeji apa tinokwanisa kuwana vanhu varichi vanenge vakati nakei kuti vadi vanhu vakwanise kuti vatevere vauye. Handiti why tichitaura muchitogwa panapa munenge maonekwa kuti kupeji repanowo panenge pane vamwe vanhu hapana kunyanya kuzara mapenzi. Handiti saka munenge motogwawo pano asi handisiri nini ndiri kurikuruta. Kana mazokwira ndege dzenyu maenda inini ndinenge chingotiwo kune vari kuda kuenda nondoona kuti vakawanda ime muda kuenda. Handika vari kuda kuenda muone kana kuenda. Akona kuti kana vazosvika uku kumberi uko motaka kunetsana koko pachenyu moti SIS MELLY ina hapana pamunozondipinza guys. Handika ina hapana pamunozondipinza guys. Hapana ini ndangoiti nechingofasira kuti vanoda kuenda vaende munogona kusvika munogara zvakanaka chaizvo motozotikangama kuti makatombozowana mukana padiaries kana kusvika koko motaka kubatwa rafu. Handika todzoka futi panapa tichivapisa futi vanhu vakubatai rafu ivavo. Handika musazoti mangwana ndisisi MELLY vakazo indangoya ndikati anoda ari kuda kuenda saka ndati ndigandisa disclaimer pano kuti mazimba haana kumira zvakanaka. Mangwana anosvika ukopatana kunodzana nemurungu kwai ndisisi MELLY ndo vakazodai ndakutofambiswa zita rangu. Handimaona saka ndatirega ndigare ndapataura bwaita akuwandirangadza mucomment section. Ini ndinongo panapa panongoonekwa panogona kubuda vanhu vasina madhirama akawanda kumberi. Handimaona ndosaka vachiya kuzodiwo kuzokutoraiwo pano. Handimaona kwanzi mune makore manga ndawo ndachembera ini mesi ndine 64 ndachembera mesi singatoiti 64 chaidzo dzakakwana kuti ndotina 65
unaona ndachembera kai kuvanoita zvevhani vhani ndo chii azvizivi zvevhani ndo zvii unaona saka ndo nyaya inenge ichingoripo guys ndo nyaya inenge ichingoripo saka I'm going guys I need to go now anzi yandirambira no Chloe something is wrong with your phone something is wrong simba ndakapa feedback yenyaya yavo udhara ndakapa feedback namba dzakapinwapo idzo plus 971 5881 16740 hamuna 64 ndine 64 in look at 64 dzakatoti nkicha idzi vakatopinda mu65 hanzi ilugure 64 really thank you Glory thank you gesa sha ndombozama ndombozama right saka guys ndakuinda saka vatiti havo vandibvunza makore angu 64 ndikutosvika mutinziro wematrack driver yeah kana matrack driver ndichakunzirai but I don't think it's matrack driver I think ndakambokandigwa matrack driver was it Australia I think it's Australia kwanzi vanoita zvevana ini ndataura ningikira apa ndataura apa zvese zvinodiwa andizozivi kuti makategori acho anataurawo apa ndizvo here andizozivi kuti vevana vanokwana papi hanzi ndisime ndobva gore kunkoba 5 homeboy homegirl wangu how are you homegirl hanzi ndogeza singaiti hanzi kuza singaiti ndi 64 hanzi look young wede musadaro hanzi ba 64 ndikutotina 65 muna December guys musa 25 December is my birthday guys 25 December it's my birthday animaona 25 is my birthday 25 December is my birthday right hanzi tipondera ramba hako taura nyashashi ndidzodzo ndo chayo hanzi musikana ari kubatsigwana nhasi makandidafi vachiri kumubatsira aise long story hanzi jiv yamakarova ine 64 saka ma64 hatitambi samuti ma64 hatitambiso munyeba imi ma64 tinototamba zvekutodarika mapiano hanzi 46 aidemati mutuma 40 something you are 42 64 chaiyo simelika nematambiro enyu aya 65 zviti inobveri yanga sisimeli you are 45 nhasi muri kutaura tauraitiwe she can be my mom is 67 years old naizvoko serang yes I'm your mom if your mom is 67 then I'm 64 I'm your mom akunyeba yowe 64 zviti hanzi nara 43 hanzi atiitei mvenge sisimeli mvenge noda Friday kwete Saturday hanzi vane 44 nashameni jane akati vane 44 pamunogeza vedu nditoti muri kuzvi 35 34 ini hanzi 64 ndaramba 64 muri kurambe hanzi taramba toda vhi 11 guys yeah nda kuenda hangu guys ndikaindidi gogona chichinosanyepere vanhu ndakuenda guys saka tobatsana ndika see you kana pangoita good news guys ndodzoka kana pasina kuita good news guys I'll see you tomorrow Monday. You look beautiful Sisimeli, love you can be my mom. Oh, by the way, your mom is 67, yeah? Yes, I'm your mom. Starting from today you must address me mom. Because I'm your mom. And 64 zerani niende tinogeza uyo age mate wangu nyasha maimvaro age mate nyasha sisinira kauya wakati 52 hey penyu kukuna here kana kuri kupisa zvekutodaro zvekuto anzi 40s towards 50 tona chitupa simeni chitupa handina ini makore angu ndeebhora guys chitupa handina makore angu ndeebhora guys hazvitoiti pandina ini chakasara kuhondo changu chimwe chana chakasara kuhondo chitupa changu chakasara kuhondo guys pataigwira nyika iyi timwane rusununguko
chitupa chakazara kuhondo. Takagura nyika iyoyi kamuchida kuti tivabvunzana namai mujuru vaya tatiri kuhondo tose takavata magidi. Mai mwana taiumburuka musango tichigwa hondo tichifaitira nyika yedu yeZimbabwe tiri kuhondo nana mai Sali Mugabe. Tatiri kuhondo isu guys. Yes, we were there kuhondo. Tichiita kuti zvinhu zvifambe. Kameno mukurambei kana chikuza nde 67 ndikuza ndandiri kuhondo ndichi mamuchiziva here kuti ndiri muofeti guys. Do you know kuti ndiri muofeti? Do you know kuti ndiri muofeti guys? I'm a war veteran guys. I fought wars pachimoyo apapa pazima apa tikabva pachimoyo tikati kuchinoi takambopisa futi nechepachinoi apa tikapisa ipapapa tikabva pachinoi apa tikakaribwa kuti tikapisa futi hondo papakariba tichitenderera kudaro tichigwa hondo tichitiza mablades guys. Ndichauya ndichikudza nyaya yachona tichitiza mablade ndaidodja mablades guys papana ndakandiri fiti ndaitraina ndandiri fiti guys. Bullet right rikauya kudai sondoridodja rimwe rouya doridodja kuti kopo anomaona zvichifamba zvakadaro. Saka chokwadi chakanaka tisikuda kutombokurerana nema guys. Chakudza nyaya dzekuhondo one day kungoti chete nyaya dzekuhondo dzine mamemories mana singatotaurwa because takasiya vanhu vakawanda kuhondo uku. Vanhu vakasara kuhondo uku vakawanda uku vakawandisa. Saka tichida kuti unoona. Saka guys hanzi maingonzwa chete hondo. Ndaitogwa hondo guys. Ndaitogwa hondo. Panyadzona ne AK47 imotoramba zvezvo kuti chikudzai kuti zvakafamba sei tichimbaovheta apo. So guys ndakwira ndika ndokubatai. Bye bye.